ndakati pfungwa dzangu dziri musherufu dzakatorwa ndakatorwa pfungwa dzangu nambuyaya aya mbuyaya ndanga ndati kumashira kwakadai aya mbuyaya ndakatora pfungwa dzangu akaise musherufu pfungwa dzangu dziri musherufu kutaura kunoko kuchikora ndaimboziva kana chinhu maticha aitondisema wana chikoro wese hapana waimbondida nekuda kwambuyaya wakandisire munyama mabhuku angu modropu kumusha kwenyika ukoko ende motarisa mukati memabhuku angu arimo mune ripoti irimo ripoti yene maU ega ega hapana nechimborimo ndakambira MUTASA eso zvichitadza zvichokwadi ndikanyeba chabatwa nemhosva Mwari mubatsiri wangu zita rangu ndinoitwa Esinati Nyamhanza. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine muzukuru mwana watete wandakachengeta unonzi Nekusheda Chidziya. Mwana ndakamutora aine 7 years. Nokutenda Chidziya ndakamutora aine 7 years achinzi washayirwa mari yekuenda kuchikoro 2016. Ndatora mwana ndakagara naye ndikamuendesa kuchikoro kubva grade 2 kusvika form 3 last year, that is 2025. Pandaigara naye mwana uyu maholidays mazhinji aisaenda kubva kwavo kuna vabereki vake. Maholidays mazhinji wairamba, waingozoti pamukana kwapera gore oti mbeenda umenda kuna mai achienda. Zvava zvakanaka zvakadaro ndichichengeta mwana wemuzukuru wangu. 2020 murume wangu akashaya. Murume wangu ashaya, ndakadzoka kumuzukuru ndikati ahona muzukuru, sekuru wako hapasisina. Ndandati kutore mwana. Muzukuru akaramba tambuya azviti ngogara nemwana sebagarira maingoita. Iye mwana wacho akatoramba akachema akati handisi kuenda bambuya ndinogara kuno kunyanga. Ndikati zvakanaka zvakadaro, asi ndandati kutore mwana nekuti sekuru hapasisina. Zvimwe kwacho mutoro wacho unogona kuzondini uzogona kundiremera. Akati mbuya ingogara nemwana. Ndakagara nemwana. Mubereki wemwana uyu haana school fees yaibhadhara, haana kana sipo yaimbounza, haana kana 2 kg yaimbounza, haana kana bhari yesugara yaimbondipa. Asi ndaingozvigashira nekuti ndini ndakanga ndakumira mwana ndichiti ndichengete mwana sinzi asi kuenda kuchikoro, ndichiti kubatsirana paukama. Zvakanaka zvakadaro. December 2025 mwana akaenda kuholiday kuna mai wake kwaMutare semazuva ose. Aenda kuholiday semazuva ose mamuri muna December. Inini pakaenda mwana kuholiday ende anotoziva kuti mwana une nhumbu. Ndakangoti mwana ukuenda kuholiday uchadzoka, which means this year 2026 aifanira kunge akuita form 4 kuti anyore. Aenda kuholiday takagara. January chikoro chakavhurwa. 3 weeks down the line mwana haana kudzoka. Ndobva ndachifona mwana, uchauya here kuchikoro noku? Akati mbuya ndiri kuuya. Ndikati alright, ozondifonera kana wakudini wakuuya. Zvakanaka zvakadaro. Ine nguva yacho ndandiri kwaMutare kuchikanga. Saka ndakamuti noku kana wakuya kuda kuenda kuchikoro unouya nekuchikanga tozodzika tese kupi kumusha. Zvikanzi zvakanaka mbuya. Mwana haana kuuya kusvikira ndazofona zvakare. Ndobva ndaderwa nehanzvadzi yake. Zvikanzi mbuya noku wamuri kutsvaga uyu noku akaenda Mozambique kuna mai. Ndikati kwakanaka here? Zvikanzi mbuya ndichazivo, ndikupe nhamba dzamai wacho mutaurira. Ndikati zvingachaita here sinzi hako kuti aenda kuna mai wake pamwe mai vati hazvichaiti kuti udzoke kuna mbuya kana kuti ati hazvichaiti udzoke kuchikoro handichasii. Ndobva ndagara bva ndaenda kumusha February this year 2026. Ndiri kumusha ikokoko ndofika musi wa12 ndakafonerwa ndisati ndafonerwa masikati acho ndabva kumunda ndakaona message mufoni mangu yakaiswa namai yemwana iyeyo. Mbuya ndarwara, hamene kuti ndinopona here. Number 2, mbuya maizviziva here kuti noku uri kubudirwa. Number 3, mbuya maizviziva here kuti mwana une mimba. Pandakapindura mameseji aya kuti une nhumbu, uri kumubvunza here uchiti ndeyani, ari kubudirwa ndiani. Mameseji akabhulutika kutaridza kuti mameseji adini aenda, asi haana kuzokwanisa kudii kupindura. Zvakanaka zvakadaro. Ndatopedza bika sadza rangu manhero acho ndakatogara zvangu kicheni mangu ndiri kufonerwa nenew number. Ndobva ndadaira, makadini? Ndiripo makadiwa. Nai ndimi mbuya mukwekwe here? Ndikati ehe ndimi mbuya mainesi. Ndikati hongu kwakanaka here? Zvikanzi kuna unaka. Imimi ndimani muri kundifonera? Unoti ndiri mai Mapimbiro, ndiri sisi waSara mai wemusikana wenu. Ndati ndikuudzei mbuya kuti Sara washayiwa. Ndikati
saka vanopotaura nemasikati zvadini akati ambuya chimbomidai takumapurisa ari pada kumbotora statement ndozokufonera egarega ndogara ndakazofonazve ndofunga kuma10 dzeusiku zvadini akati ambuya ndo zvatoitika wabuda panze achiti ndiri kuzwa kutsva ndobva angodonha ndobva atoshaika saka mapurisa wangu wakunetsa kuti adonha muri kuti ane BP tipei makadhi yake tashaya makadhi acho apa wakuruzhika kuleft kwesoko saka mapurisa anga akuti 1 une wanga 2 wakatota sitamudira mbara tofungwa tikungofendawo saka mapurisa anga kuti munhu mamurowa mukazotite wadini wadonha ega saka tazogadzisa nemapurisa zvazodini zvaita fine saka bhero yacho yakamira sei mai mapimbiro unoti ambuya kwari nhasi asandaziva kuti zvakamira sei ndokubatai mangwana masikati zvakanaka mangwana acho masikati yanga iri Friday around kuma3 ndafona mai mapimbiro zvakamira sei akati mbuya mwana uri kuigwa Sunday which means ichatora body mangwana Saturday ochengetwa Sunday zvakanaka ini kwatogadzira kubva kumusha namainini wangu andinogara naye kunyanga kwatogadzira kupinda mukombi yemasikati kuya kwamutana nditori munzira kuya kwamutana sandasvika ndakafonwa nemuzukuru wangu yari apo anonzi Gladys Muchichwa. Gladys Muchichwa muzukuru kwandiri mai wake unozvara nababa mukuru asi mai wemusikana unozvara nemurume wangu ndomusiyana uripo chete mai wemusikana nemwana wanogara nayo ihanzvadzi yemurume wangu ndomumwe chete uyu Gladys mai wake ihanzvadzi yababa mukuru weimwe imba asi tingorona mukoketesi obva andifonera ina asana kutara naye sinzi andina kana namba dzake amendokadzipiwa nani kwakutondibvunza kuti mbuya muripi ndikati takutopinda mutaundi tikanzi tiri kupala ndikati alright ndasvika mutaundi ndatofonera ndikati sisu tine magwere atatabva nawo kumusha ekuti tinobatsira panhamo saka kuti titakure mukombi zvinotinetsa ndobva ndatofonera mukundo wangu ari apo ndikati muripi tikanzi tiri kupala mama tikanzi achirega murume wangu yakutorei ndobva murume wake yabva yatitora taenda kupala tabva kupala kuya taenda kumba kusakubva kuma-NHB ndokwaichengeterwa muzukuru uyu tasvika zvakanaka tarara mangwana makuseni tiripo taenda kunoiga munhu danga mburasimetri tadzoka masikati kuma2 tapuwa chikafu kuzikanzi hembe taenda kunotora hembe kudanga mvura dzake saka hembe dzira kutogohwa masikati ano kata zvakanaka bhoza mwana unoda kuenda kupi kumabasa saka zvikatogohwa masikati ano zvakadini zvakanaka hembe dzemuzukuru ndobva dzagohwiwa zvapera saka panopera gohwa hembe dzemufika vanhu vanenge vakunhonga mabhegi vakodini vakungosimuka kuenda vanenge vadaenda basa kwezenge risandi macho vadaenda basa mangwana inini namaini takatoti hatiendi tinorarapo tabva kuchengeta muzukuru tozoenda kunomaira kumuzukuru mangwana makuseni tochizoenda kupi kumusha zvakanaka tatiripo paya vanhu vakusimudza mabhegi dzakutora mapasi 3 to 4 muzukuru wangu unosimuka unoti vanhu musaendeba imini maakutotora mabhegi enyu kuenda muchisiya muchindisira vana vasara panapa kundisira dambudziko inini maenda magara nevarume enyuko kudidini Christmas ndakasirwa vana vasara iniri pano ndikatadza kudyawo Christmas zvakanaka nekuda kwevana vasara apo makutondisira dambudziko pindaimba mutigadzise dambudziko rana vasara mwana wandakatomutsigira usho muzukuru wangu ndakatomutsigira ndikati zveshuwa pane ngatipinde muvanhu wei zvotora muzukuru ngatipinde mumba tigadzise nyaya yavana warege usara tisingazivi kuti zvakamira sei ndokutomutsigirawo zvakanaka tikapinda pa zvakanaka kwatogara tapinda mumba muya tirimo mumba pakwapatorwa nyaya kunzi nokuri kubudirwa nokudiye muzukuru wandiri kuti ndakachengeta for 10 years nokuri kubudirwa zvaari kubudirwa uri kutaura zvekudzidza rekumba kwavo kuti ndiendese kuna baba wangu nokuti nini mwana uyo ini kana kunzi nongedza baba wacho ina handimuzivi baba yemwana uyu mwana wemuzukuru wangu waakandobarawo asi baba wacho ina handimuzivi saka uri kubudirwa achiti ndiendese kumba kwavo saka takamboenda Mozambique takazodidini idzo hadzineineni zvakanaka muzukuru unoti pamusoro pekubudirwa kwemwana uyu uri kubudirwa achiti pane zvekwamukoko zviri kubuda pamwana uyu ini ndanditorinawo shingoda kuziva kuti zvekwamukoko zviripoti kudini ndinotasaka ngazvitaurwe zvekwamukoko acho zvikanzi budisai maaudio ane maaudio budisai maaudio haana kubuda uyu ndiye waitoda kuti budisai maaudio wane maaudio akuti akaramba wako wakatyawa mhosva handichasi havana kubudisa maaudio tovatagara zvikanzi tikati titaureka zviri kumbonzi kudii uri kubuda achiti kudini toda kuzivawo kandi matipinza mba here ndopakanzi ngatidaidze madzibaba nekuti muzukuru wangu wafa uyu anga akunamata madzibaba saka pane madzibaba waitungamira dare iroro nhamo yacho yese ngatidaidze madzibaba wayodaidzwa takatogara mba muya
inini kutaura chokwadi pamberi paMwari madzibaba handina pakambisa ruoko pamusoro pemwana kana kuti une chaakaita kana kumuguna kutopinda kwakaita madzibaba ndakazwa mwana kuti ndipo kutopindawo pachi tikati pinai garisani umba yanga iri doko ndakatopinda kuseri kwedhoko kwakutota zvekutodai kuchonjomera kuseri kwedhoko dai kuti ndinzwewo kuti zvirumbonzi chii mukati membo ndinzwewo nhau yekwangu kwekutaura kuti ndini maimbwekwe ndinzwewo tosiya tagarisa dambudziko revana vasukuru tachonjomara kudaro muzukuru wangu unoti taura wakati pfungwa dzako dziri pai kutaura mwana uyu akati ndakati pfungwa dzangu dziri musherufu ndakatorwa pfungwa dzangu nambuyaya aya mbuyaya ndanga ndati kumashira kwakadai aya mbuyaya ndakatora pfungwa dzangu aya akaise musherufu pfungwa dzangu dziri musherufu kutaura kunoku kuchikora ndaimboziva kana chinhu maticha aitondisema wana chikoro wese hapana waimbondida nekuda kwambuyaya wakandisire munyama ndakabatikana ndakatadzangana kupindura tikati musherufu zvikanzi dziri musherufu vakatora pfungwa dzangu mbuya vakaisa musherufu zvikanzi chimwe chii vari kubvunza chimwe chii zvikanzi mbuya ndakasiya zvitoka zvangu zvemukati pamba ipapapo vamene kwakasa zvitoka zvangu zvemukati nemushandi wake pamba ipapo pakashayikwa mari $10 ndopandakakwanisa kupindura panyaya $10 ndikati noku wakashaya $10 pamba pakashayikwa $10 ini ndandiripo here aiwa mamusiripoba ndikati saka mhosva yangu ndenyi pakushayikwa kwemari iwe wanga uripo iwewe nemushandi wangu ritu ini ndiri kwamutare tikanzi hamuna kuzondimirira kuti muzukuru wangu habi ndakapa kubira mari here makatamba makanyarara imimbuya hamuna kuzondiitinisira kuti muzukuru wangu habi izvozvo ndakasiya mabhuku angu muwodhropu kumusha kwenyika ikoko ende motarisa mukati memabhuku angu arimo mune ripoti irimo ripoti yene maU ega ega hambana nechimborimo maU ega ega ini ndindori minyama munhu waitonzise dambudziko rangu ndima yangu afa ndiyamutsere mayangu ndiyamutseresa handina kwanisa kupindura baba handina kuti chandakagona kupindura ndakangopindura pemari apa kuti mari yakabiwa yanga isiri yangu 1 2 ndanga ndisiripo ndozvandakagona kudini kupindura saka zvadaro pakandopera kutaura nyaya yeprofiti yakabhazi yakati ndakuzorodza mwana uyu manyanya kumuseenzesa ndozvabasi zvakangotaura nyaya dzakakomenda muprofiti akakomenda nyaya dzaitaurwa dzekuenda kwemwana kudzinza kwake ndozvakakwanisa kukomenda iye kuro yakwangu iyi aenda kukomendwa aina kubotaura nezvayo ine ana kuzvibvunzawo ndatoona kuti nepana pabacharariki sinzi tatati situ tiri kurarapo tiri ana mbuya wemunhu pana pabachatorariki ndakanga unonga bhegi rangu mudining room kuseri kwedhoko kupararire vanangoti sverere maini ndokati hamekuzvama kundisiya ndikati andinauza kuti muri kuenda handicharari pano mazinzoka zvaitika pano ndafanira ngobuda kumba kwangu chikanga mapasti 9 marasvika chikanga wangu bhandarara the following day makuseni emandi ndakamuka ndikapinda mukome ndikadzika musha kwangu kunyanga ndasvika kunyamba kwangu nyanga ndakatomuvira kuti bp yangu idzikire ndokuti ndandakazarirwa zokudai ndakada kupindura panguva iyoyo pamwe takatokana nemuzukuru saka ndakati regai ndinyarare bp yangu imbodzike ndakanyarara svika ndasvika kumba kwangu nyanga ndikasvikaita basa rangu repamba makuseni kuvhura mbudzi dzangu kuvhura mombe dzangu kuita sei makuseni kuti makombe edu anosvika makuseni seni kuma 8 ndapedza ndakabika ndikatya ndakasitora foni yangu ndakafona muzukuru mamuka here amuyatamuka ndikati ndafamba zvakanaka ndakumba kwangu nyanga chandakuti ndikutaura ndechekuti masoko ako emanhero aya ndakazwa asi ndichachidiniwo chachimbotaurira wabereki wangu nekuti handiti ndinozwa muzukuru kuti inini kana ndikauraya munhu ndiri pamupwepwe zvinoripwa zvacho zvinobva kumusha kwedu kwanyamata nekuti ndandise kwamupwepwe kuropa saka zviripwa zvinobva kumusha kwangu handinozvarwa saka ndichachotaurirawo chinyi wabereki wangu muzukuru kanipita kuti mbuya tinotodedare anekwankwepese maataurira here kuti ndozvamakaite pamwana tinotodedare ndikati anekwakoti vandakataura here ndiwanani wauri kuziva iwane kwambo anekwakwa kwakanda nganoziva kwamba kwangu anekwakwa kwakatowanda ndikati alright tobva ndanyarara ndakaona kuti kana machipikisana naye zvinozonezi tobva ndatonyarara ndobva ndapaka ndagara wana sekuru iye hanzvadzi yamai yangu hanzvadzi yamai vangu yochete wasara iye hanzvadzi yangu uyu mwana wangu saka ndakava ndavanofonera sekuru sekuru akati handiko ndiri kuharare ndiri kurwara mwanangu vandatoona kuti ndinetse sekuru vachiraro azviti vandatombopaka Wamwari.
ati chimbosiya pezi muzotaura andisikuiziya saka kuti ataura ini ndozonotaura kozi nditaure ndegaiwo wakatiwanda handisuziya saka zvadaro sekuru wakazoti ndauya ndako mwanangu kumusha sekuru avanorwara ndako kumusha kwahondi ndakakwira bhazi kubva kunyanya ndikaenda kumusha kwahondi ndikasvika kwasekuru zvatoda nyaya yaitatu iyi inyaya yekuti makadii makapumwa ndizvo nyaya ndekuti makapumwa ndimusikana upi ndizvo muzukuru muzukuru iyo nyaya yatowana mbuya ndiyo nyaya yawaunzirwa ngasisweshoro musitara mambo jesu chisiyai ndichitauro nyaya yambuya inini handisi kuti mbuya wariho seiwo nditaure mbuya kutaura kwavari kuita ndiri kutoshamisikawo zvimwe zvacho zvavari kutaura saka zvese zvinhu zvizhinji zvacho zvakutondibata kutoti ndatoti ndiri kuurirei kuno mbuya nyaya yakaitika handizizi kuti mbuya waigara nemwana wasara inini ndinogara kudangamvura kudestiny inini ndinozi Gladys muchichwa ndinogara kudangamvura kudestiny Sara icousin sister yangu ana Sara anogara kusea zvaanogara kusea vana vandakaunzirwa nemwana wangu unonzi Blessing nemota uri musi wa25 December akati mama anaya kunei zvikasi ana ari kushupika maicho akasoenda akaendepi zvikasi akaenda Mozambique ndikati iwe Sara ndinoona pabasa pangu pabhodha achidarika kudai munoti Sara wakaenda Mozambique zvikasi hakuna munhu bakupi kumba uko saka uruti inini ndidini ndino angu ana 4 aya ana 4 ori kunza zvikasi ndimi mai chione zvamunoita kuti mudorasa ana here kana kuti murudode ndokati direct family kupindura mibvunzo alright ngatichite regai tichite kati short rufu taikasara tabva kumakuwa ndofunga mawitness ese anhu ese anga aripo chechi hama dzese dzekwawo dzepamukwenepi inini ndakabva ndataura kuti anhu ese musati maenda handisi kuda ana asara paumba pangu handisi kuda ndiro murora kwamatanga ndiri mukunda muchichwa Sara ndo kwachidziya kune anhu kwachidziya handidi ana asara handidi kuchengeteswa angu inini handisi kuti agona ndikati plus ana acho amwe acho ari kurwara hatisi uchatoita mabasa pane uri kubudirwa ndichitaura anhu ese aripo mwana uyu paaibudirwa waibudirwa achiti handina dzinza rangu rinoshandiswa ndiendesei kumusha kwangu ndozvaitaura mwana isusu hatinobva takambomubvunza kuti kushandiswa ndiani asi parufu apa ndo pakabva pati anhu akaungana kudai pane anhu akanga aripo akati toda mavhi11 urushandiswa isusu kwedu kwamukwekwe takawanda toda mavhi11 mwana wakabva ati izvoni onini iye nauyo ndiye kundishandisa zvikazi urushandiswa kudii zvikazi nini akatora pfungwa dzangu akatora chinyi zvikazi iwona ana mbuya nemwana ndo aipindura nega pakazara vanhu zvitori nemawitness zvikazi hamuna daidzwa here kusikuru mbuya waidaira wega zvawaipindurwa nemuzukuru zvikazi chakati aidaira ega alright izvozvezvo baba mirai timbofambe zvina namambo mukati mwana wakabudirwa kakawanda munhu anobudirwa nemweya munuzwa munhu ada kuti aidepesekuzi otora kuti zvakadai zvakazodai ndiri kuzwa ukazwa katorwa pfungwa uri kubudirwa utaura kuti makanditora pfungwa dzangu akutaura iye she's reporting the crowd saka tisatemisinterpreting yako kubudirwa unaitaura agenda yake aishandisa izi inini handizozivi kuti madhirama ere aita mwana uyu kana kuti chinyi ipapapo tapedza zvemusi wacho akataura anobudirwa mwana wakabudirwa zvekutoti hoi horaiti hasi horaiti ngatiti mwana haasi kubudirwa tabva ipopo parufu ipopa taenda anhu aparara andini ndaramba ana aya akuramba achiomba kwangu takuramba iri besanwa mugoti mwana uyo chazofa achichadai chichitoita zvacho zvekubudirwazvo anhu ese aparara ndakundodaidzana kuti imikana ini ndini mai ana ere ndakataura kuti nini handidi ana ingawani pekutanga mwana uyu ambobudirwa futi hapana kuna drama here handisi kuziva kana ari madhirama achaoneka wakabva ndaendesei kumusha kwangu kutaura kungana hatizodangana bamu
inini ndiri kutaura kuti mabudirwo aiita mwana handizozivi kuti wainyepera kana kuti wanga asikanyeperi. Nditeererewo ndipedze kusvika ndasvika pendinosvika. Nditeerere ngekuti mai aya ari kutotaura kuti inini ndindakataura ndazi mwana abudirwa pekutanga pechi2 wakati azinendesei kumusha kwangu ngepi zvikasi kuMozambique ndikati tina mare ini ndindashandiswa kutsvaga futi mare yacho ngekuti wanga kutonzwa mumbamangu tafamba tateera munhu uyo tasvika pamwe pamusha zvikazi pana mato pamusha pangu tasvika pababa kazi ndo pamusha pangu anhu akadaidzana anhu ekwachipashu kuMozambique adaidzana zvikazi obva tonandakadumba pasaidi zvikazi hatina mwana unoyo akabudirwa mudzinza redu dzokerai nemwana tobva tadzoka dai tasvika kumba pasina 2-3 days mwana uyo wati futi tasa mumba pamwe pacho munotanga muchambo igisa hapo dai munoguma madzifukura takadaidza akadza nguruhwemo nezviri pano akadza akaomberera chii chikabva chabuda futi chichitaura handina dzinza rinoshandiswa ndendesei kumusha kwangu makadaidai chaibuda chichitaura zvakawanda ana mai akakumbirira akataiwa aya aita ana adoko plus ari kuti akaenda nemwana wacho akarambwa pamusha pacho patakaenda zvikazi charegerera anotakura mwana uyo achidini achienda naye musauraya kobva chapembenuka futi zvakanaka. Gladys muchicho kubva mukutaura kwaro kuita nekutaura kwokuita chii kwaita machidzisemo tingatopedza nguva tikuda mwana wacho uripi aibudirwa wacho uripi mwana wako kapenda kunyanga kwako anogara ina ndichatoziva kuti mwana uripi ngekuti pekutanga pechipiri pacho petakadzoka mambo wakabva ati mwana hanzi mwana akazoperekudhudhuzile mukwekwe tichizofona tichitsvaga mwana hanzi akaperekedzwa newanga wasara kumusha kwemukomana wacho anga akamumitisa kuruwangwe kudzasuku saka mwana wakatomitiswa akamitiswa ndo meseji yakazoisirwa mai namai vamusikana kuti mwana ane nhumbu saka nhumbu yacho iyi ndo yakazoperekedzwa kupi kune murume wacho akaperekedzwa na munin'ina wa mai wacho ari munin'ina wa mai wacho nyasha tinokwanisa kunga tiri kudini tichinongedzana asi pakati penyu chaipo pasina nechii ane problem mwana anokwanisa kunga akashandiswa nomwe munhu kuti taura zvakati because paine munhu angaine ajenda yani yake isusu mirai garai pasi isusu tiri kuti kana munhu munonga mutaura nyaya yekuti munhu ari mweya ari kubudirwa teke takutomuda munhu iye kuti titaure naye tee takutomuda kuti titaure naye isusu tomubveta because papatotaura kuti angachiti uyu ndiye akatora pfungwa dzangu dziri pakati taende kushenda pakati ndine maU inini ndine maU hauna kufaka iwe uri mupenyu kaiwe saka sei ungutaura semweya iwe uri mupenyu ndiwe doko ndiwe doko uri doko zvecho you deserve maU because kana ndonyepera zvakabudirwa iwe uritaura maU uri mweya pakudii mona ndizvo mira tikatsirei ndosaka nduti tinokwanisa kupedza nguva ndii avo vachisi ndiani ndiwe anditi iwe uchida una zvaunodii aunoziva muridzo yenyaya ari chii aripo isusu tudani pana kuda maini akamuperekedza neiye mwana yeye newamwe mawitness musi wakaitika zvinhu parufu toda about 2-3 people wakanga waripo wakaitwa drama rese richiitika iwe wari chii then from there takuchizo nyedu tungoenda nekupika because chatatoramba nechekuti hakuna munhu anobudirwa anotaura nenyaya yamaU nechii achiti inini kuti wanga akafa iye ari mupenyu ende muprofiti wakauya naye ndiani anonza maprofitmaimbotsanaangura nyaya yekuti muprofiti wakauya naye ndosaka ndiri kuti pamwe pacho mwari ngandiregera ndisanyanye kutaurisa mbuya paari kutaura kuti nyasai kudzikama henyu musacheme musafungire mara dzangu dzandashandisa dzawanda apazvi zvaakunyepa futi ndineti mwana budirwa kuna mambo cheko pamambo akasvika chibudirwa futi ega wani
ndatipe kutanga takarambwa ka tadzoka kuno kumwana wayo wakabva afa kuta babango chifashi ndakasvika kuri kunaya baba tikasvika paumabebe chakabva chatokambabudiwa chega futi toti hoi chichitaura zvekuti mambo wacho kana kuti oyo pano kana mwana akarambwa pamba pawo asi kurambwa baba wakazogamuchirwa because mambo chifashi wakazoitira naye kuti imi munofunga kuti chizviri kubuda pamwana wayo unopenga here kuti kwesoko urusiya kudzimba dzese because mwana baitaura mnatsangi ndizwisisi mwana anotaura zvokuti ndineyuba ngepekuti mwana waiti chaibuda pane mwana waiti azi ndiri sekuru achapeno zvaitaura zvikazi handina dzinza rangu rinoshandiswa ndakataura kuti siyai mwana wangu handina kuyere ndikadzima magesi bvisai zvemese pamwana wangu makadaidai amunadai ayaidaira ega nemuromo wo pakazara nemawitness aripo ikoko kwacho petakasvika futi uko mwana wangu waitaura ega haikona kuti ini ndoti mwana budirwa ndotaura kuti mwana budirwa ndinobenefite ino mupiwa namba dzekune mwana mupiwa namba yamainino mupiwa namba dzemawitness vanhu vakanga varipo musi wakaitika chiitwe vanhu vadzoke panapa musi waileva ndinoti mwana yabudirwe panapa tiite sei timubvunze tega panyaya yemwana uyu chatochikotsa pandakataura natezvara wacho zvuro waitoti akatonogarira zvekuti anokwanisa kubara anytime saka kuti auyeka panogona kunetsa because anokwanisa kubara hatina harika apana chatikumhanyira ngatimusiyani tinokwanisa kuti end of July ngatise end of July pese hapana pamunotiendesa munhu ane kwachatiendesa ndiye mwana iye because apa ndikaona kuti autotaura kuti mwana chikutobuda pane mwana chikuta kuti handishandiswi handiti sei asi the same thing chikuta kuti nyaya mahuku sakanyore atinozvizwa ndozvendiri kurambazvemira izvi saka muda kuti tibvume mimi zvese ere zvekuti handishandiswi asi mururamba zvekuti yakataura maanzi ari kurotozvo vamwe baba varunzi ndo baba vake vamwe ari kutorota uzi baba vako ndinhingi saka tichinge suzoti baba wake mesa hamuna nyaya chiregerai munhu auye panapa end of July akanzi pfungwa dziri mushopu mai acho haatoshandisi neshopu yacho aiwa ndosatataura chisiyana inazvo zvese isusu end of July wanmodi muchadaidzwa moya pano tanzwa kuti musikana akwanisa kudii akwanisa kufamba tomuritsa chiripo totaura nacho toyasa kuzwa kuti mahu ndeani toziva kuti aroramba kushandiswa ndiani chiripi chiteteguru chakanyura orevu pasaita mahu ngechipi chisingaoneni chiteteguru chisingaoneni andizvo saka ngatidzoke chii end of July apa musasiyana idzombo kana akachituka mwana wangu panze apa uchatondiona payoutube uchatondiona asi kutuka mwana iri padada mama mbuya imi mauya mega nevana wenyu endai mega nevana wenyu imi mbuya mauya nemauya navo hambuya kana munozoka komangara apa panapa munokwanisa kutadza kuenda kumba pana unoenda kutara kupolisi kana muchimboona zvamunombona zvewana rupinda karungu ndokarumuka ndozibisa zvimabhusu aka karunga munokona kavhura tora kakamirira vanhu hamuna mumba izvo ukanokedzwa unodzoka muno mumangara saka toti imi musiyanai nazvo ngatisangane end of July tokutaurirai kuti makuita sei handizvo ati musaiendesai manhamba yenyu yese yavanhu vatomuda wese ngaendai apa endai apa ende pindai usinaa mese pindai